Cell Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and prints, contact us for a free quotation on the numbers on your screen or email, or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dog Bone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Kugamuchirai kwatiri kuita pano vatari veSly Media TV tichitevenyura tiri pama studios edu ekuHarare. Pano tinokupai nyaya dzakasiyana siyana dzimwewo dzinenge dzichida kupa chenjedzo, dzimwe dzichida kuti imi sevatariri nevamwe vanobatsira mubatsire. Zita rangu ndinonzi Simbarashe wekwazvidza. Nasi mustudio medu tatsikwa na Mr. Webster Padera vanobva kuChivhu. Vane nyaya yavati varikuda kukurukura nesu kuti wo ruzhinji ruzive kuti zvakamira sei. Regai tinzwe vachitaura nyaya yavo kuruzhinji rweZimbabwe. Vapadera, tinokugamuchirai pano paSly Media TV. Tinokumbira kuti tikaona vanhu vanenge vauya panapa, tinozova kuti panenge vane nyaya inenge yaitika, nyaya inenge ichivabata pamwoyo. Saizvozvo mungatsanangura here kuti chaita nhasi kuti musvike pamastudio edu chingava chii? Ya, sekutanga ndinokwazisai kuti muno makadii nebasa renyu rekushambadzira mashoko ebudiriro eziyo kunyika yedu yeZimbabwe. Zvaita kuti ndiwe muno chiitiko chakaitika nekuda kwekuti unenge uine zvirongwa pamunhu zvinoda mari. Ndakaona advert musi wa 15 May April mufoni mwangu ichiti vanopa zvikwereti up to $500. Saka ndakambomirira ndichitarisa kuona kuti project ndiinayo inoda mari. Then musi wa 3 May akazouya mukomana akanga atuma advert anonzi Michael kana Michel. I got no, you can give it. Tinga kwanza kupai up to 1,000. Mwezi dzora after 24 months. Pa mwezi mwezi badera $102.24. So, ndika kakakakukulita Maria, ndio vandao na kuti inusara mpasarari yangu. Ni usa ni mazigi. Ndinurarama zwakanaka nuhimuri yangu. Projekti yangu ichifamba zwakari zwakanaka. So the gara, May opera a pay day, don't sleep, a sleepy pump visqua, $263.24. In no and nearly 300%. Yawato or Vapas Rakawi ran. And so the Bandam phone and come Vunza. I can remain there at tea. I'm finding to run Mari for 24 months. The Gatway was not going to do the issues. The indicator just program young. Yes, names the Hosara Munza Ramanch. And the Chapman Security one Muriang with the Kaniran as a Kagata and Katarangan could take a trash credit age, budgeted in from our source, and we are out of our budget. Say Muri so. Akati ano very sorry baba ndichazokwa ndichaedza kuti kana ita machuwa ndizodzora mari yacho. Ndikati ndiita machuwa in 2 months or 2 weeks or 2 years or 1 year. Haana kukwanisa kundipindura. So ndakubva ndatarisa semunhu anoziva zvamwari. Ndakatarisa kuona kuti no zvaitwa nemurume andichitawo. And this is in Zimbabwe. Kuri takawanda
vapinda vaitwa trip nemurumo vapinda muti trip yake yekutorerana mari ne company yanayo iye ari ku Plum Global Loan Service ko kende mu asiona kupi ende ana undupa information yakafanana iyo kuti tazipa kuti kaona mari from this angle here and there ndivo nemuti kwaiti ko vati government yakaramba kuti ampi for 2 years loan kune police statement here from government zvinyoro zvemakanyorirwa nehurumende kuita miti pa apana 2 weeks wanditaura kuti tinopanana for 24 months hurumende yazopinda papi apa kana government yapinda why did you not inform me kuti ndo zvavapo toita sei totaurirana kuti how kana ndaenda kugovernment kuti no imimirembe mutremo yangu for up to 24 months zvanga zviri kwandiri kutaura negovernment and government can understand me nekuti hurumende ndedu kai ndetsara nai so akanditi ndichaedza ndigadzire mari yenyu idzoke saka ndakazofunga kuti no kuti handidzorere mari murume uyu hazvinonetsa When I have no doubt in your eyes, the corner and walls, could go no one work at Ramari, or some them sorrow. Can I government again? It had this year could the operation in my money lenders, money lender companies. Why could I real estate government, the police, can I could the one who knows one other? Because ukat times are 24 months by 102 dollars 24 cents. You are going to get 3,100 chakuti. You up 1,000. So when you profit is more than 260% profit, and the government you regular no agadarochi it go on. So, So, can if it is government, I have to talk to the government through publicity. You hear that I cannot. One of the I see. Because one hour finally could suppress no could have failed. No. You mean, Madame Zombo in the Repama office hour? Chicha makaona ipapo uyezve vakati kudiwo pamaofisa vandaenda punhasi panabva chivhuku ndasvika mumaofisa wavo pandatanga kukanuka napo pandapinda pareceptioning ndichitaura kuti ndinoda kuenda kuten through company kingdom tikanzi panapa hapana company iyo tikazi asi kuten through kune vanopa mari zvikwereti variko kati chirega ndiende kuona Saka ndasvika kuten for kuendaona vasikana varimo. Ndikati ndauya ndine dambudziko rechikwereti mari ndirwa yakawanda sirei. Vakandibvunza munonzwani ndikati we Mr. Padere kanzi hatina chikwereti nemi panapa. Kureva kuti mapepa enyu ikoko kukambani. Hakuna kukambani inosenzera. Inosenzera Michael hakuna kukambani kwake uko. Asi iye ndo panosenzera. Ndo panosenza. Vakati kuti regai ndimufonere. Timutaure kuti mauya tinzwoti anoti kudi wakamufunira andize zvavataurirana handina kuzinzwa kuti vati kudini asi vati tamufunira ati achakufunira imimi kurova ini back but haana kuzondifunira ndipo pandazoburuka ndichiti hano regai ndiende ndoona kuti zvandingaita ndezvipi kuti vanhu vaziye ruzhinji second again kuti government inzwisise plight yevanhu I've not mapped engineer can massive was even ordinary Zimbabwean. One who does the credit. But would treat her really justifiable. My policies are unfamiliar. Ne economy in UK is a state. Mimi Chimiro Chamawona pa Mawona is. You could see company in Yamuno Ziva, Uyumurumia Chandire. Mimi Mapa in your halfway pub. Chimiro Chamawona. Chakamira sei. Chakamira chandiri kuona naona kuti pane kana tingati kuita
kwakasununguka kumunhu pabasa rake achiri twister twister kuti iye asurvive zviri outside my normal pay yake kuma pay yake ndiaona ndikatarisa futi kuona kuti mapepa angu haako huko uyu murume ari kuenda huko. If he was an agent yeku kingdom, why he did not tell me? Kuti ino senza u but ndinomirira vanhu vari kuko. Because I once told him kuti dai ukandikudza kuti uri kukenda mukandisina kutora chikwereti nekuti ndakambonzwa vava mwanhu some few years vakanga vachicomplaina vatorerwa futi mari nekambani yekondamu iyoyo. Maiziva kuiziva nakare. Ndaiziva nekare because it's my friend akanga atora chikwereti ipo. Okay. Eh, ndikati vakanga vahwanda nekuti uri ku Plum Global Loan Service asi uchienda uko. So ndakazvitora sekuti vanhu vacho vese ava vaka pane chitsotsi chiripo because pane three ndakatarisa sobva ndakaona sekuti pane three organization kana three bodies kana vanhu vatatu kuti one this man Michael, two the people anomba kingdom and vanhu vari kupenjeni uku vanodetecta mari relationship yavo nemacompanies ava awanu patendere kuti mutori mari dzevanhu vamapengeni ani mazivo seven relationship yavanhu ava yakambomira sei havana here zvavari kudi zvavari kubenefita nhawa kana kutoti maybe vasenze hurumende vandiva uniform vane zvimakambani zvipi zvimwe chete izvozvo izvi. So ndezve ndatarisa ndikaona kuti ano pane hapana kunaka because kana munhu asina kusaina bepa government inobhadhara mari kukambani iyi proof yacho yekuti munhu aita awirirana nayo inoiona pagovernment yacho. Government kuti izoti munhu taakudhireta mari yapadera kuenda kukingdom chavanoisira kukingdom chavaona from me relationship yavo nekingdom waiona yakamira sei pane chiratidzo here chiripo panofanira kunga paine zvinyorwa ka zvinyorwa ndizvozvo zvinofanira kunga zvichienda uko zvino hapana chinyorwa chandakanyora mari yangu yotorwa yakawanda saka ndifunga kuti no vanhu vari mupengeni business ava mazivo sevenzi mamwe vari muchikwata icho chekubira vanhu mari hatimbo chikutaura kuti chekubira vanhu mari because that's stealing iyoyo kana muchiti zvamarongana izvo hamusangani zvisizvo zvaakubuda panzvimbo. Yes. Alright, tichidzokera kumashure zvishoma baba. Advert yakauya nenzira dzipi kwamuri? Yakauya mufoni like message. Okay. WhatsApp. WhatsApp message. Okay. Vachitaura kuti vano vachitaura kuti vano ofazi kuloni mbedhi maplasma mhenu vachiude kutenga mubhedhi vasati vane mbedhi mapengeni anoda asina mubhedhi nayo anga ita pengeni yayo but they advertise izvozvo. Okay. Then maapply 500 ndaivaapply 500 tovhazoti no you can get up to 1000 tikati okay undipa 1000 ndoibhadhara sei after how long akati mubhadhara pamwedzi 102 $24 months ndo zviri mufoni mwangu maconversation yake nayo ndinayo isi mufoni mangu hapana chandakabvisa. Okay. That's fine. Alright baba ndiri kuona maona izvi zviri kuitika kwamuri kuti vanhu vakutora mari yakawandisa isiri iyo yamakanyorerana pasi makuona zvakare kuti kambani iyi iri kuku batirai mari sandiyo kambani yamakaita chibvumirano nayo haisiriyo. Imimi pane vamwe vanenge vakakutarisai mapensioners semi nevamwe mageneral Zimbabweans vari kupindana nenhau idzodzi dzekubirwa nenzira idzi nekubirwa nenzira dzisina kururama idzi ameno kuti mashoko amungada kutaura kwavari angave api? Mashoko aningada kupa kuzinji weZimbabwe ka ndechekuti wani vanhu vanofanira kuziva mapurisi ehurumende awo kunyanyanya kuzvikwereti izvi vanhu vanofanira kudzidziswa kwakakwana so that munhu kana achienda kubhengi kana kumuenda kumamoney lenders iwawa
anoenda achinyatsonziva kuti ndiri kuendera kusakati and the project yangu inofanira kubudirira. See, saka kana vanhu vasingazivi vasina dziyo yakakwana tinongotorwa musaga sehowe dzabatwa mumaneti sezvandakaitwa namichael so bosi vake basi ndabvunza kuti anonzani haatombozivi futi nezvakuti ndo zvari kuita michael so vanhu vanofanira kuziva polisi dzehurumende and iye futi government inofanira kubudisira vanhu pachena mashandire emaorganization ose anunga achibatana pamwe nehurumende because at the end of the day aninga akuzotarisirwa kuti vanonge vasina kuite zvakanaka ihurumende hanzi ndakutaura kuti ndinofunga vashandi hurumende vari mupenjeni vanenge vari kumba zvimamani lenders vachitora mari uku vachizopiwawo vachipiwa mweyawo kana kusaipiwa ize shareholder anibvunzwa nani so breme inodzuka voende kugovernment nekuti kana munhu azoshaya aita nzara anenge atsvaga reasons wai aita nzara uhworika hwakaitwa nemukomano saka government inochengeta uori hwo kusvika rii this is why we don't develop nenyaya iyi yeuori so ndezvinati vazhinji vazive kuti aa we should not kuumba kuumbidzira uori aiwa kana achiita basa rake ngarive riri transparent rakajeka so that munhu anotora decision iri well informed zvakadaka imimiwo ndikona muri penjinia project dziri kufamba here baba padera projekti shamwari dzine hondo idzi nditori neimwe nyaya nditori nayo kugovernment ndakabhadhara magetsi 2004 ndikabhadhara magetsi that time waida 10% of the total cost yeprojekt so ndakatengesa ngombe dzangu 14 niwani bhuru hafers niwani bhuru cemetery ndikatengesera ngari former governor ainzi kawakondi ndichiitira kuti kana ndabhadhara mari magetsi ndinoita irrigation dhamu ndinaro ndakakurosa munyatiriva siwe big dhamu rekuti vanhu vari kwedu we can have at least 4,000 hectares under irrigation dzinokwanisika mvura haiperi because it's munyatiriva webro so from 2004 to 2014 nyaya yanga iripo yekuti we have no foreign currency niye kutenge tambo dzemagitsa tina then 2014 iyoyo muna August ndopaiswa line takatabhadhara muraini iyo 3247 kilometers nayenzi mumulete mafika 2004 ndopaisa line ndatenga mapaipi angu hobho ekuti ndizoileya mumunda kudiridza 2014-2019 ndiyo yakanga yapo yekuti hatisi kuona matransforma hatina hatina mari kutenga matransforma kana muinayo mutenga chii matransforma enyu in that time ndakamutsvaga kusouth africa kuti the cost near kuma 12,000 iyo penjiniya unionipi 12,000 USD so we stay so ndaiende every month ndikaona minister gumbo ndikaona chasi ndikaona uye aripo vanzani vesoma ministers ndikaenda kuzanupf vakanyora tsamba pangu neminister for energy kuti vandisire magetsi kumunda kutransforma zvikashaya basa so this year muna February musa 5 ndakaenda marondera because that is our HQ ndiyo supplier in service our district yeduku ndasvika kuya kuna provincial engineer zikanzi project ii ndakaenzwa kuti yakatobviswa mubhuku sinoronga there mari yenyaya valueless yakatoshaya basa mari ndikati asi iyoyo nhaye 2004
Sika 2024, 20 years. And for nini kutu wadzwa ndini kaini, lost of business. Ma pipe and cutting out so or so. E won't tell you kuti Maria kweka tu shabas. Amuna kuhisha ndisa. So ndaka zutino, muswa nae. Machi, vandawe ya kuya kufu kwa president huku. Ni mapepe angu ya osi. Tu vanda shika vanda pinda mwa. Tu vanda wapu mapepe angu ni wiroji ma complain. Saka, ndaka mwadu ya ni mwana angu. Tu vanda zutino, let's go and check RIE, office HQ. Tu vanda ina kwa HQ, watu subonu kwa phone. Kuti endai mwisa magetsu protu. Because we a meeting with Mr. Hatcha, Mkushamin, province, I mean, the regional, what provincial engineer was. National engineer, I don't know what the government is doing. So, I got a meeting my own guy. So, we discussing the following day, we got 2 months from around here, because we were only distance in Odikanwa. Transformer kwenye badamu ya wako isa shwa wako isa wako isa kwa sinyura quotation tu vwani pa quotation yao yu vayasa nga safu nima nga kama visa kudara ya fanga ya munao pengi I start a new thing so teka sukurana saka this is the Tuesday anga chiti chaita meeting ya wita finalize ni board what to go ahead, you can decrease my transform into irrigation. Okay. Yeah, so, seeing you see, so by a period of 20 years, Kutenda Marik, there is a kind of mountain dug out there, go project years in Mutkonan. So, Virogi, couldn't you own my farmers again? A guy to have full prey, says an end date. Why require by real life, my project, I got to meet her, so I got to meet an item government. You see, because I am part and parcel of the government, I fought for this land. You see, Saga and Dina sending Gambushka in the Nusika and Zimbabwean, because that's what I fought for to liberate myself. Baba Padera, Tinokutenda in Guti, Wunzanyai, Kunokma Studios, Sly Media TV, Dino Imbao, Rujinji, Ruku, Wona. Nyaya ii uyeze vanoita ini atunoti due diligence vachizo unge vachida kuita zvemaloni vatarive Sly Media TV ndi baba Padera vatanga tichitaura navo asi isu zvatazoita seSly Media TV tafonera anonzi Michael uyu anoshanda ku Plum Global Loan Service kuti atitsanangurire divi rake panyaya ii asi ataura achiti nhasi uno hasi kubatika anozotibata panenge adzoka muguta reHarare zvakare ati izvo paachauya achatifonera naizvozvo paachauya mukomana uyu tichamugarisa pano pa podcast yedu tichibva tataura naye kuti atitsanangurire kuti zviri kumbofamba sei zvekuti munowirirana kuti ubate 102 iwo zobata 263 unouya iwo uchadvertise uri Plum Loan Service ozobata mari yakunzi Kentam Traders chii chinenge chimboitika apa saka tinoda kuti zvese izvozvo tizvivhu zvinyure asika kana pane vamwe vane ma challenges amwe chete iyo avari kuona nema companies akaita seaya tinokukurudzirai kuti muuye kuno Sly Media TV tizviburitse pachena tichigadzisa zvinhu izvi nekuti toda kuti zvinhu zvifambe manake anokuoneka ndi Simba Rashe zvidza tosangana mune zvimwe zvirongwa bye bye. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dog Bone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today.
Fellow signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself.